Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Munera chiiko? Moyo muturikwa. Moyo. Kuritani kumunyu. Kuri sei kumusha kwamunobva? Hayi namo nematambudziko chete. Chadidi. Bwino. Mabwera. Mauya here vazukuru? Tauyawo. Mazvipira nkhani ibude padesha? Mazvipira here kuti nyaya iyi ibude pamidhiya pachena? Hawo ngaibude yagara iripo. Muturikwa. Hanzi nyaya iyi iyi inoita here kuti ibude pamidhiya? Chadidi. Yakhala iripo kankhani komuicha chani? Yagara iripo kanyaya iko mukutyei vazukuru? Hanzi yagara iripo ko munotyeiko vazukuru? Tauya kakuti zvatakanzwa kuti mhuri yekwasiyawo mayanga isvike kuno ibatsire mukomana uyu. Apa kubuda kwamachita mamuona utano. Apa kuya kwamaita mamuonawo sei mukomana uyu? Hanzi kuya kwaita mukomana uyu mamuonawo sei? Aiwa, ari kuratidzika ke zvirinani. Kupora. Kupora. Chari chikusokoneza tomubwere kupara. Hanzi chiko chiri kunetsa nai vazukuru kuti muuye pano munotyeiko? Muri ana pai. Imi muri wana baba. Hanzi muri ku hanzi chii chaitika kuti imi mutye kuya pano muri ana baba? Ini pache zvangu ndakazvimiririra sababa. Handina kutya kuya pano. Chadidi. Ndosaka ndiri pano. Taurai ari kupona. Asiwo Taurai ari kupi? Mukuru kwandiri ndiye ari kutya. Kongabwereka. Kongauye ka Taurai. Tichite pane zvese zvamukuru yambo kuti pane muntu akabwe makanomuudza kuti panozodwariwa pazofewa ifefi imfa ndaimisa utenda wese kudwara maproblem ese ndaimisa. Hanzi nhau iripo yekuti kana pakauya munhu kuno acharwara kana kufa kana kuzodii muchiita kutya. Hakuna zvakadaro zvichaitika nechikonzero ndamisa zvose izvozvo. Saka munotyeiko kuuya? Yakwana ntembo yakutandiziwa. Yakwana nguva yekubatsirwa. Palipo chamucha. Hapana chamunofanira kuva muchizwa. Munotyeiko? Handizivi anotya. Kuti anotya. Ndikufuna payo mwana abwere. Ndiri kuda baba vemwana uyu vauye. Baba. Manzwisisa here vazukuru manzwa here? Hanzi ndiri kuda baba vemwana uyu vauye. Uyu asi kutsudzira panosvika paya chabwera. Uyu handisi kumusunungura kusvika baba vake vauya. Ndati kuchiita ndozvandiri kuita izvozvo. Imba ndachenjera kutarika imipo. Ini ndakatochenjerawo kudarika imi. Kana makachita dzvipi nadzvipi ivhevhi akatuma mukazi wache nemumwe mutsikana akabwera pano hanzi ende mukamutenge. Kana mukaita zvipi nezvipi handisi kumira nechikonzero makatuma mumwe mukadzi akauya pano nemumwe musikana kuti ngauye amutore mukomana uyu amubvise pano. Amutsvake pakukara. Amutsvagire pokugara. Kupetsa pati kumutsvagira pakukara. Poposa apa vaidii kumutsvagira pokugara. Lero zomutsvagira pakukara ndabwera pati Kanengo. Naso zomutsvagira pokugara nekuti wauya kwasekuru Kanengo. Sekuru wacho akabwerapo pano akaposa pupomu futi kobiri zvikanzi nanga mukamutenge mubwere naye kokuno. Sekuru wacho akapiwa futi mari vakanzi ndai munomutora kubva kwaKanengo auye kuno. Mukubva? Mukuzinzwa? Ayo. Hanzi vanhu ngavasatya kuuya panapa. Nekuti yanguva yekuponeswa. Saka tiri kuti baba wacho ngavauye pano pasekuru Kanengo panapa. Wabatsirwe mwana upi? Mwana uyu wari kutyei kuuya pano? Ipapo kasekuru ndima kutotibatsiridza kakuti ko ari kumbotyei uye zvaachauya here kana kuti haachauya? Ambwera. Kana kuti ouya nenzira dzipi? Zvandikuchiita ivhevhi apa handisi kuti ndire zvidawanda. Zvandiri kuita apa izvo zvandichada kuti nditsanangure zvakawanda. Zvokureva ndinazvo. Zvokutaura ndinazvo. Zvokufumura zvimwe ndinazvo. Zvokufumura zvemumusha ndinazvo futi. Asi kana ndikuchiita izvozvo. Asi nhau yandiri kuita izvozvo. Ndikunemba tsamba. Ndichanyora tsamba. Ndikupinda kwamambo. Robva raenda kwamambo. Wabva. Manzwa? Tutsudzure nkhani imare. Robva tasunungura. Andifuna kobiri yani. Ungazofunga kobiri a. Mungazofunga kuti sekuru vari kuda mari. Ndina rudo namwana kuti apore. Ndine rudo nemwana uyu kuti apore. Rega kuchata ati vafuna kobiri. Regai kutya kuti kobiri musazopagari dzvanu yakufambisa. Mari muchazoitsvaga zvenyu kana ndakuda mari yekufambisa. Yekuenda kumusha. Watangira pamui pachi. Ndinoda kutangira pamusha pake. Chikwera kuno kusidhani. Ndichiuya kuno kuHarare. Ini chiratiyo Kanengo. Ini ndinoitwa sekuru Kanengo. Wabva. Manzwa vazukuru. Mune chimwe chekureva? Mune chimwe chekutsanangura here? Dzuka sekuru wacho akabwera, sekuru wacho iwe. Sekuru wako akabwera akati tani mafaro. Sekuru wako pawakauya naiwe wakati kudii? Wakanditi handei kumusha. Kunochita tani? Unoitei? Wangu waniti hanzi tinogara ikoko kumusha. Anga atumwa nani? Anga atumwa nani? Ah, handina kuziva. Nabai wako. Nababa wako. Ndisekuru vapi va? Ana sekuru vakawanda. Sekuru hanzvadzi yaamai. Okay. Apa zebva ari panjapa. Handizvo zvaripo here aripo panza? Ah, handina kuona kusvika kwavo. Asi tanga tawirirana kuti vanosvika pano nhasi. Mukauzana kuti Kanengo uyo haasi kuchoka kukwanisa kuchosa zvinhu. Endai munoudzana kuti Kanengo ati uyo haasi kuzobva pano kana asina kubvisa zvinhu zvinomusha Kana asina kubwera apa, asina kubwera Robert achabwera pomwe. Asi kana asina kuuya Robert achadzoka zvakare. Kachikwato. Kechi4. Ndakureva manje zvinhu zvina muntu kuti pana zvakuti zvakuti Ndakuchitaura manje. zvakuti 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 ndifumure. Zvinhu zvamunhu zvaakabata kuti nhenga ane chakati ane chakati ane chakati ndozvo. Munyare. Mamanyare. Ndinoda kuchiita izvi. Ndinoda kuita izvi. Apa ndikuti bwerani ka. Apa ndikuti Kana uyai akabwera, zvakanaka. akabwera bwino bwino. Kana munhu akauya zvakanaka naka. Wodatiwa zifuna ni kamera. Wodaiwa sekuri handidi zvokupinda pamedia kana Asi zvemakamera. mimi ufambire chimuripombo. Asi mimi mhuri wechikama muripo. Timenya nchiro Tinorova basa rinogadzira basa redu zvakanaka naka chinyararire. Ndonkani. Ndonyaya. Saka imipo ivevi kuchokera kupano. Saka imimi izvozvo muchibva pano. Iwe pai ndikunemba tsamba ivevi. Iwe baba ndichanyora tsamba. Ikuenda kwa mfumu. Yoenda kuna mambo. Ndichanemba mambo apa ndichareva manje zvapapeperi. Apa ndichanyora zvokupapepa rangu zvandinenge ndichitsanangura. Kuti kuna zvakuti kuna zvakuti kuna zvakuti zvakuti zviri kumuya. Kuti kune zvinoti nezvinoti zviri kumusha. Ndamaliza izvozvo. Ndikapedza izvozvo. Tichapita kumuyi kwache. Tobva taenda kumusha kwake. Ivhevha kugadzira kugadzira pisoda. Izvozvo ari kugadzira pisoda. Kuti ah bezi. Ndinokuda n'anga pamusha pangu. Pisoda yachake. Pisoda yeiyo. Zvokuita ndinazvo manje. Zvokuita ndinazvo zvizhinji. Go back ndimamenya. Go back to sender ndinoita. Handisi kureka. Handisi kureka. Apa ndoda kuti tiwirirane bwino bwino. Apa ndoda kuti tinyatsokuwirirana zvakanaka. Abwerani, afurani fofo, afurani kobiriyani. Uyai, handisi kuda mari yenyu, uyai. Unonga taa ngatite dhora dhora tiende kwatiri Kanengo nati. Kana zvokutanze ngatibatanidze mari tiite dhora dhora tiende kwasekuru Kanengo. Bwerani. Uyai. Inobva yazoita excuse. Mapfa. No ife mozana ah tasawa kobiri tafuna kupita kwatiri Kanengo nati ndifuna kumuthandisa fovhoro kuti nyika ione mimi. Hanzi zviye zvokuzotsanangura kuti aiwa tashaiwa mari yekuenda kwasekuru Kanengo. Ah kuzodai hazvisi ndoda Ivevi kuti dzulo Tasva akandifonera. Izvo nezuro sekuru Tasva akandifonera. Achireva kuti tiri Kanengo tifuna kupita tese kwaMurewa tikamenye siyamwai zvimanga. Akati sekuru Kanengo notibata tese tiende Fonera kwaMurewa. Tasva ivevi. Tinorova basa kwakasiya mwai. Fonera Tasva. Fonera Tasva ivevi. Mungafunga kuti pamwe ndikuenda ndega kumwe kuti tense kumwe. Asi mungafunga kuti dzimwe nguva ndiri kuenda ndega. Tasva apindirambo. Tasva apindirawo panyaya iyoyo aripo. Akaona nkani akada kuti ah muntu akugonerambo. Akaona nhau iyi akarwadziwa nazvo akati ii mwana uyu ari kutambudzwa uyu. Vapfa. Manzwa. Dzimwe nyembezi kumwe dzikapindira mudzi kwaMurewa pomwe. Dzimwe n'angawo zvakare kwaMurewa dzakapindirawo panhau iyoyo. Fonera kuti ah iwe Kanengo nkani ipate bwino bwino tandisa vantu vantu vabonerambo meshe. Akataura kuti ii Kanengo batai zvakanaka nyaya iyoyo muwabatsire vanhu vari kutambudzwa chaizvo ava. So handisi ndega. Saka handizi ndega. Fonera Tasva umuudze kuti ah taku vantu vaye takutumira mbotsamba. Kumane kumweko. Mufonere Tasva titaure naye kuti vanhu vaye vaye tasangana navo takuchinyora tsamba rikuenda kwamambo tisangane ikoko. Ndifone. Ungasi pamwe kuti pamwe tiri Kanengo akuita zvakunama. Mungazoti sekuru Kanengo ari kuita zvokunyepa. Zvese zvamukurongana kumweko. Zvese zvamuri kurongana ikoko. Muchiramba kuti Sekuru. Ndiri mudare rasekuru Kanengo. Batai makadaro vada kutaura nemi. Uri dani mwanzanga? Hanzi wakadii umwe wangu? Chabwino. Zvakanaka. Nkhani ye anasiya mwaya abwera. Nhau iye anasiya mwaya yauya. Chabwino. Sapa tifuna tiende tense tikamenye ntchito kusera mawa. Hanzi apa tiri kuda kuti tiende tese tinobata basa kuswera mangwana. Pamurewa. Pamurewa. Chabwino. Chabwino. Zvakanaka. Ari kutenda paseni telefoni le. Vari kutenda oi. Muda kutaura nasekuru Tasva. Havasi mudzimu zvava munhu chaiye. Rega ndikuti mushashani chamukusha imi. Hanzi ndisekuru Tasvu vada kutaura nemi. Isa paloud. Iri paloud. Halo. Iri paloud. Halo. Hanzi kwaziwai. Kaziwai chadu. Makadii? Tiripo hedu. Hanzi dare rataurwa nasekuru Kanongwe ndarinzwa. Imi mukuwirirana here pachenyu mega mega? Pachedu tega tega hatisi kuwirirana ba. Ndosaka tazouya tiri vamwe vachiuya vamwe vachiregera kuuya. Hanzi pamba padainoitwa basa pacho ari kupi munhu wacho? Anogara muno muHarare kuGrindel. Yeah. Kwese kufana kuitiyo? Hanzi kwese kuda kuendwa kumusha kwacho nekuno kuHarare kwacho. Vari kumba kwavo kuGrindel. Yeah. Hanzi mashoko ekuti madeedza godobori mukaatambira sei? Ari kuatambira sei? Mai? Hanzi mashoko ekuti madeedzana godobori iye wacho ari kuatambira sei? Iye ari kutotiwo ko mwana uyu akaenda seiko? Uyezve ko azozviburitsa pamidhimu apa ndiani? Saka munhu azviburitsa nemunhu akamuendesa ikoko ndiwo ngavaende ikoko. Iye haasi kuda vakuuya. Handizive manje kuti tingaite kuita sei. Inini sababa ndazvipira kuti rega ndiende ndinonzwa nyaya yacho kuti yakamira zvakaita sei. Ndikenge ndiri ndainzwa kuti yakamira sei zvii zvinoda kuitwa. Ndozvitakura zvekare ndonomutaurira. Hanzi zviri kureva here kuti rwendo harusati rwakuendwa kana muchinge mazogara pasi mawirirana then tozoenda? Aiwa, hatitowirirana ba. Patatoti isusu mutitsarudze kuti toita kuita sei. Date tiri kuwirirana yangadai tauya tese. Hanomukuzviona. Saka imi ndimototitsarudza kuti aiwa kuti nyaya yedu ifambe ngatifambei zvakati. Ini handisi kuramba kufamba nemi ba. Tinofamba pamwe chete. Kusvikirana mwana aita zvakanaka nokuti chikudiwa upenyu hwemwana neupenyu hwamwe wese. Nekuti kutaurawo chokwadi aiwa musha wese wadzungaira hapana achaziva kuti uyu ndibaba uyu mwana uyu ndiamai ndiani munhu ega ega akuzviitira. Saka tinoda kuti zvinhu zviite chimwe chinhu chimwe chete. Hanzi tichataura natateguru kuti tiite mhiko dzokuti iye abvume. Kuti auye. Izvo zvakatinakira chaizvo. Tosangana tese pano. Toumbirwa chinhu chimwe chete. Saka isusu toita kuita sei? Tombodzoka mozotidaidza here kana kuti? Vada kutaura nemi. Chabwino. Mwanzanga. Ngani waiona mbo? Waiona here nyaya muzukuru? Ndaiona ngawawirirane ka kuti pamba pasabatike matemo ngawawirirane. Chadidi. Chadidi chocho. Zvakanaka chokwadi icho. Zoti nkare fana kumenya kumui nemuno musidhate. Nokuti nyaya ida kurohwa kumusha nemuno muHarare. Chabwino. Zvakanaka. Tatenda. If atisweka kuima kubuditsa kusvika iye avhomera ndoti kana idi mara. Hatisi kumira kubudisa nyaya iyi kusvika iye abvumira ndokuti nhau ipere. Bozi ngani kuchitika apa? Nokuti nyaya iri kuitika apa. Vantu vakushaya mui. Nokuti vanhu vari kushaya dzimba. Vanasikana vari kurorewambo. Vanasikana havana kuroorwa. Mbobobo. Mbobobo uripo Kufiwa kushandiswa. kwavantu. Kufa kwavanhu. Muntu kuti musoro kufiriseni. Munhu kungoti musoro kufa. Ntchito palibe. Mabasa hapana. Zvikuchitika izvo zvandikureva izvi. Zviri kuitika izvo zvandikutsanangura izvozvi. Mumwe akamwa mankhwala kufiriseni. Mumwe akamwa mushonga ndokubva afa. Zvikuchitika. Zviri kuitika. Vamwe pakuona nkhani kuti apa ngoti zvakunama. Vamwe pakuona nyaya vafunga kuti dzimwe nguva sekuru zvakuita ndezvokunyepa. Imbani nezvinhu zvidawanda menshi. Ini ndine zvinhu Ndine zvakawandisa. nyambezi machi dzidafona kusanganisa mwe tashu ndomukuru byanga. Ndine n'anga byangu zhinji dzakafona Kuti ivo kana vakupinda kufuna kuthandiza vantu ava vathandizike. Vakati ko toda kuti tiende tibatsire vanhu ava vanhu vabatsirike. Zvimari zvinhu zvikuchitika izvi. Fere zvinhu zviri kuitika izvi. Mabva. Manzwa ini. Ameno sekuru pamusoro Relative. Ndisingaziviwo kuti vauye hatisi kuti tine hondo nawo. Nokuti kuuya kwataita isusu. Chabwino. Takaonawo pasocial media. Chabwino. Mukomana achiti haana hama haana dzinza. Chabwino. Saka mukomana uyu tagara isusu tinowirirana. Chabwino. Tikangoti akomana ngatinoone ichi mumwe wedu. Ndokuuya kwatakaita kuti tisangane nemukomana uyu. Ndokunzwawo zvichemo zvake nezvakaitika zvese. Saka chinonoitika musha medu nekuti ini naiye uyu nemumwe mwana wa munin'ina wangu mwana wababa wangu. Chabwino. 2013 pafa mukoma wake mukoma wedu isusu. Chabwino. Wekunwa poison. Chabwino. Takasungiswa isusu tiri vatatu. Chabwino. Nenhau dzakafanana nedzipi nedzidzi. Chabwino. Tikatoenda kukoti. Kukoti kuya koti ikati wana hawana chi hawana mhosva. Mirani anoda mangasa inja chami. Mhosva yamakasungirwa imimi yanga iri mhosva yei? Zvainzi hanzi tanongedzera mbuya uroyi. Ndo yatakasungirwa. Asi chakanoitika muzuva panhamo pakafa mukomana uyu. Kutaurikawo zvaitikawo pachi? Pane wakaona ambuya pakanofira mukomana paya. Chabwino. Ambuya varipo nemumwe mukoma, mukoma wake uyu. Nemumwe mukoma wedu. Nawamwe ambuya vachinzi wangaine kambiya vachiomberera papi. Inyaya dzinotaurikawo panhamo, panhamo panotaurika nyaya. Chabwino. Saka nhau idzi kuti dzakazonogadzirwa sei chinzi tisi tazvitaura tisi tadii ndo pakanotinetsa nechi neawa. Saka nanhasi nhau idzi sekuru kutaura chokwadi dzanetsa musha medu. Lero tabuda padecha. Vamwe vana kuchamba kufona ari kunja uko, vamwe kuchamba. Nhasi zvabuda pachena kutone vamwe vari kunze kwenyika vari kutofona vari kutotyawo. Kuti ai fuku kubwera tinobwera zvedu but muntu atangikemo. Vamwe vanoti akuuya tinouya zvedu but munhu wacho haatangike. Iyo nhau idzo dzekuti vanhu vanoendeswa kupi? Kumapurisa. Muribe kuona imwe nkani yamusikana kwaMurewa pomwe yeMurewa yatora mbiri machi Murewa. Ndochoka manje pomwe kwaMurewa mai manje apa ka. Ule achiita akamisana dzukuru achi atamangira kupolisi akatenga pisoda. Pane imwe nhau zvakare yakanetsa kwaMurewa ikoko yemukadzi ati muzukuru akanga achi. Pamakati vanasiya vamwe anga vauye kuno. Chabwino. Tisu vanasiya vamwe. Kuti tizive ka charwadza mwana. Tachiziva tosungana katiri pamwe chete. Chabwino. Toona kuti toita zvipi kuti mwana apore. Toita zvipi kuti musha ugadzikane. Zvinhu zviripo paya wacho ngaabwere ndakuchokera pamui pache, kumui kwa mama kwa kumui kwa pai wache. Tiri kuda kuti baba wacho wauye, toda kubva kuno musha kwa baba wacho kumusha kwa baba wacho. Titangire popo? Tangira ipapo. Tisabwera kuno kusidati. Urasvika kuno kuHarare. Hanzi tinoda kuti baba wacho wauye. Totangira kumusha tozouya kuno kuHarare. Ndamubvunza mubvunzo mose. Totanga kumusha kwedu. Chabwino. Inkhani haisukira tichitoambo kuti tidangoshanda ka hosi ana makanika. Inkhani ifana kutanga yapita kwa mfumu. Nyaya iyi hatisi kuda kuita chibise bise asi kuda kuitwa pachena. So chokutanga tinenge tichida kuti nyaya iyi isvike nokwamambo. Mambo afana kuziva. Mambo afana kuziva nhau iyi. Because ina makuwa ari pansi. Nokuti ine makuwa ari pasi. Ina vantu vari kushupika nankhani iyoyi. Ine vanhu vari kutambudzwa nenhau iyoyi. Ine magore namagore. Ine makore akawandisa. Nkhani. Nhau iyi. Saka kana ndichiyamba. Saka nhau iyi ndichiitanga. Mambo afana kuti azive. Mambo anofanira kuva achiziva. Paribe muntu ari pamusoro pamambo. Hakuna munhu ari pamusoro pamambo. Chabwino. Zvakanaka. Kana impano. Kana ininiwo. Asi kuti ndikuthandizeni pano. Handisi kuti ndikukubatsirai inini chete. Zvakanga idzodzo Dzimwe nyabezi dzirikombo. Zvikaramba izvozvo, dzimwe n'anga dzitoripo kunze. Maprofita marikombo. Maprofita aripo. Munokwanisa kupinda kumweko mukatandisiwe kumweko. Munoenda ikoko munobatsirwawo ikoko. Matandisiwe kumweko. Mabatsirwa ikoko. Bweranipo pano. Uyai pano. Ndiyangani pamira pakuti zvachose vambo mhepo Tarise yamara. magirazi yangu apa kuti mhepo iyi yabviswa zvapera here. Kwete kubwera nachitsotsi. Kwete kuuya Kubwera nechitsotsi. kuzotenga murapashi ndimutenge ndikene maprofita anata. Muti mutore mwana uyu muchiita zvokuita wokunzvengesa kana kuita wokuba muenda naye kuvaprofita, aiwa izvo ndaramba. Muprofita ngaashande zviri kumweko. Muprofita ngaashande zviriko. N'anga ngaishande zviri kumweko. N'anga ngaishande Imi zviriko. muzobwera pano zoudza ti dzvamara. Imi mozouya mozoudza sekuru kuti sekuru aiwa zvapera. Nonte problem. Aiwa haisi nyaya, zvinge pasina kuipa. Ndifuna kuyangana kuti chadii dzvamara oni. Ndiri kuda kuti ndinyatsotarisa kuti zvapera here kana kuti hazvisati. Makafika. Mukasvika. Muuzane bwino bwino. Moudzana zvakanaka-naka. Kuti muntu achita ti ukanenge ule. Kuti munhu anonzi sekuru kanenge uye. Ukaronga zvinhu zvako uko. Ukaronga zvinhu zvako uko. Uchinama kuti ndakafika kunyabezi ndakuda kuchiita zvakuti zvakuti zvakuti. Uchinyepa uchiti ndakasvika kun'anga ndikaita zvakati nezvakati. Ndinoda kuchiita zvakuti zvakuti zvakuti. Ndinoda kuita zvokuti nezvokuti. Kokuri unozviona zvisvika nekuzi afuti kuti iwe wabwera sewabwera akachita mukadzi wacho nemwe mukadzi. Ndakuzoti angani abwera matumiwa imimbo matumiwa. Ukauya uchidaro ndinozviona nekuti ndakambozviona futi pakambouya vamwe vakadzi pano, ndakatovaudza kuti maita kutumiwa imi. Matumiwa imipo. Pane munhu akutumai. Dzokani. Dzokai. Ndobva dzoka. Ndobva dzoka. Zuro vakabwera sekuru vacho pomwe. Nezuro vakauya futi sekuru. Anga atumwa pomwe. Anga atumwa zvakare. Imimi matumiwa. Ndakamuudza kuti watumwa iwe. Mabva. Manzwa. Sekuru pamusoro sekuru. Chabwino. Chikumbiro chatinenge taanacho. Sekuru wakamaita imi. Chabwino. Kuti monyora tsamba. Chabwino. Zvoenda kwani? Kwamambo. Musha wese anonziwa mwaya wecho wese ngaashedzwe kwamambo. Chabwino. Nhau yotaurika tiri kupi? Kwamambo. Kana vachida kwamambo, mambo vanoshanda zvechiwanhu, vanozivawo dzimwewo n'anga nemaprofita. Ngadzishedzwe. Chabwino. Kuti nhau iri kutaurwa iyi ichokwadi here kana kuti ndeyekuita sei? Tochitangira ipapo. Ndo chatiri kutokumbira izvi. Ndopana nkhani po. Ndopane nyaya ipapo wazukuru. Chitani chopso. Itai saizvo. Ina asi kuti ndikutandiseni po pano kuti bwera ndikutandiseni. Handina kuti ini uyai pano ndikubatsirei ini. Imba changu kuyangana basi kuti ndidzo one. Ini changu pano kutarisa kuti ndizvo here kana kuti. Yakadai masiya wamwaya. Saka mambo ndaikumbira kuti kokorodzai mhuri yese kwasiya mwai uye pano. Wese anonzi siya mwai ngauye papi? Pano. Mutandisiwe kumweko. Sekuru uchikwarira nhau pamberi pamambo kuti nhau yakamira yakati. Imba ndisharini Handitye. Ndashanda kwaEkedi pamberi pamambo. Ndakashanda kwaEkedi pamberi pamambo. Ndashanda kwaMutoko pamberi pamambo. Ndakashanda kwaMutoko pamberi pamambo. Nicharini. Handitombotya wazukuru. Ndizeza rini. Handizeze. Ndindobwera. Ndinotouya. Apa machita munyama mashi. Apa maita munyama ma. Bozi nyambezi nyinji dzankane vakuti tiukanengo rega kutsudzura ramboda pata po. Nokuti n'anga zhinji dziri kuiziva nyaya yekuti sekuru kanengo musazvisiya, musazvirega. Batai basa. Tandizani muntu. Batsirai munhu. Kutadza kumvambo tsitsi. Matadza kunzwa tsitsi. Kudwara kwamuntu. Kurwara kwomunhu. Kufiriswa kwamuntu mulibe tsitsi Kufa basi. kwomunhu hamuna kana tsitsi nako. Mukaoma ngemuntu wagure. Makaoma Kuoma mtima ngemuntu wagure. Kutenga munhu wezvigure. Zvinochiita zvazvo. Zvinoita here? Kuoma mtima. Musaome moyo. Upenyu hwemuntu uri basa nawo. Upenyu hwemunhu hamuna basa nawo. Zvinochiita naye. Zvinoita. Aiwa hazviiti so. Muna ngani nyinji. Mune nyaya Vamwe anapasha kutoshaya mbereko. Vamwe varume vari kutoshaya mbereko izvozvi. Mumwe mani mipo. Mumusha menyu imimi. Mbereko alibe. Mbereko haana. Mukadzi alibe. Mukadzi haana. Vantu vangofirisa kungodwara musoro vasingafiriseri. Vanhu vari kungofa kungorwara musoro chete vobva afa. Imi muda nyamara basi. Imi makangonyarara chete. Imi changamukai mabva. Imi mukai mukai vazukuru. Mukai. Changamukani. Changamukai mukai. Mukuchechani miko. Mukutyei ndinyatsotitsanangurira imi. Iwe muntu akaoneka achifuna kunya mutubvu apo ukamuonera aenda mberi nakunya. Anzi apa kuona munhu achida kuita tsvina akadai ukamuona. Ukamuti iwe ndakuona, angaenda mberi nakunya. Andi anotosumuka achihwanda kana kutiza. Palibe. Ndatoona kale kamutubvu kuti ada kunya mutubvu zvese ndaimisa. Anzi hapana ndazviona zvese kuti ono zvoda kuitika apo izvo zvese izvo Makalonga taone maronga kumweko muchironga kumuyi muchironga muchironga kuti akanengwe tikasvika tikamvhara pali pana pabharika lini po pano. Kana matoronga zvamaronga ikoko mukati aiwa tikasvika kanengo toda kumuvharavhara manje pano ine handivharike. Ndivharika lini. Handivharike. Uchisvika pagedhe chidzati wabwera nkhani yako. Muchitosvika pagedhe apo ndinenge ndatozviona kuti wasvikira nyaya. Kana pacha achimfuna ngabwere na chitupa chache na tsamba tinoenda papolisa ndikamusainire mwana wache. Kana baba wacho achimunda mwana wayo ngavauye tinyorerana pasi tobva tasainira ndomupa mwana wake. Kamera inenge iripo. Kamera inenge iripo. Ndinomufonera. Magadhi aripo panje apa. Magadhi ariko pamusiwo apa. Iwe muntu akabwera achida kukutenga kupano. Iwe munhu akada kuuya achida kukutora pano. Lero yose mwe ndio mwana wangu apa. Nhasi osamwaiwa mwana wangu wanzwa. Ndanumira pai wanga. Moti aiwa tanga ndomirira baba vangu. Tiri Kanengo abwere. Sekuru Kanengo wauye. Ndini kutsudzura kubana. Ndini ndinokusunungura pano. Ndapita. Kuti aiwa chienda. Pane munthu akuba. Hapana munhu anokuba. Dzakushanda nzeruka. Dzakushanda pfungwa. Bwino. Chiudza pai wako sekuda udachiita kuti wakumbatani. Chiudza baba vako sokuuya kwawakaita kuti wakauya sei. Uzokutaura. Ah, ndakatongouya ndega ndichitotsvaga kuti ndingabatsirike sei, asi iko zvino ndakukwanisawo kutotaurawo nevanhu zvinonzwika. Ndakutokwanisa kuitawo maplates, ndotombopotawo ndichitosukawo, ndichitombobikawo, ndombobuda panze ndoenda kugadheni. Ndakasvika panapa ndisiri kukwanisa kutorara chaiko, kwaitonetsa, but iko zvino zvinhu kutombopota ndichitorarawo, saka ndinotenda. Wabva. Saka idzo nhai idzo hama maiti ari kupi mukomana? Muona musha wedu zvokutaura nababa izvi. Ah, musha wedu amabvundwe. Ama zvake mazvake. Aita chake uko, aita chake, aita chake, hapasina kuita sei? Kubatana. Nokuti kana kutouya kwataita kuno, kutongoti wari willing wasingazvitye. Isusu tagarawo mazita edu akatongokondemwa kare. Saka angoti uyu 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 takakura tese. Kutambudzika kwaanoita kutambudzika kwangu. Saka kuti vanhu wanyatsoti wabatana kudai, ipapo panetsa, ipapa panetsa zvekunetsa zviya. Saka nawe mukomana Saka chiri kuita kuti musabatane, tisingatauri panyaya yemukomana wachete, chiri kuita kuti mhuri yenyu imi ibvarwe kudaro chii? Unoona nhau idzi manetsero adzinoita, vanoita mabasa avo, vanoshanda neadvantage dzavo. Divide and what? Saka family kana iri divided, kuti tiise musoro pamwe chete, Hazviiti. hapana chinofa chakaita sei? Chakabuda. Hapana chinofa chakabuda. Saka ndo zvatiri kukumbira kuti zvedi kwamambo nyaya ngaisimuka iita sei. Inini kana ndakabata inini, handiti sekuru havafaniri kunyara kunditaurira. Baba kana vakabata, sekuru havafaniri kunyara kuvaita sei, wese kana vakabata, handiti kana wanzwa kuti kwaita dambudziko rakati, chanyanya kutyisa kuti usvike chii iwewe uchiziva kuti hauna chawakaita sei? Chawakabata. Ndo mubvunzo waanewana mumhuri manje, nokuti nhau idzi hadzina kutanga nhasi, dzaane makore dzichiita sei? Taurika. Saka hamenowo kuti Saka sekuru, ini ndiri kuona nyaya iri pa muchibatsira mhuri iyi. Ai. Sekuru zvavataura kuti ndinogona kuti ndikudaidzei, ndokudaidzirai muri kwamambo, inyaya yakanaka, nekuti tikatarisa pamashure vakomana vane zvizivo. Inini pachezvangu ndakadaidza musha wese, ndikati ngatimbotsvagai matambudziko emumusha muno. Semuvanhu ivavo wakaramba wakagadzira tunyaya twekuti makatibata kare, saka chiuyai mutore chii zvinhu zvenyu. Ngatinazvo nyaya ndikutaura ndikuti ngatifambei tinzwe matambudziko ane chii, ane vanhu musha muno. Kubva ipapo ini ndakaitwa chinhu chisingaite, ndichitombogarawo mudzimba mavo ndikatandaniswa kunge huku. Huku ino kana pakasvika muyeni inongochekwa musoro, yakutodyiwa nyama. Saka ndakatandaniswa ndisina kana chandinacho, nezvendenge ndichitombosenzawo inini zvendenda kuti izvi ndo zvangu zvikatorwa. Nanhasi ndiri kutombozvidawo nekuti zvakasenzera, ndini ndakazvisenzera ini. Mazvona, ndikaita occasion yekuti adzimai vangu inini wakaita sudden death, hapana munhu akakwanisa kuzvitsvaga kuti zvinhu izvi zvakafamba sei kana kuti zvakaita sei. Zvasvika pakunetsa, zvakanetsa mumba mangu, hapana akakwanisa kuti auye andibatsiridze kana kuti tiite zvinhu izvozvo. Asiwo nekudawo kwokuti ndinenge ndichiri kudiwa panyika, ndakaenda, ndaenda zvekwanatezvara wangu, wachiramba kufamba nini. Kumusha kwangu hapana aida kundibatsiridza dambudziko iroro, asi vanokwanisa zvakaita imwe ana sekuru. Vakazoti chimira hako ana tezvara wako wachauya, fanika matauriro amaita ipapo. Wachauya, ende zvechokwadi wakauya wega. Ndikagofamba nawo. Ndafamba nawo, zvakanzi dambudziko riri mumusha mako. Saka imimi ripai. Oh, aiwa zvakanaka. Ndikadaidza futi musha wese. Ndo zvandanga nobata kwana tezvara vangu. Zvanzi ripai. Takaita topuhwa mwaka wokuti isusu kusvika mwaka wakati munofanira kunge vapedza kugadzirisa. Imi mwaka uyu wakusvika tochiita sei? Vanhu vese vakanyarara. Ndikabvisa mombe dzangu ini kusara ndisina, ndikaenda ndikanoripa. Zvechokwadi dambudziko rikange rauya mumusha mangu rikapera. Kusvika nanhasi iye zvandada ndikutoti ritori raki, nekuti ndinoda kuzivawo chakazomboita izvi. Ende ini ndakaripa mhosva yandisingazivi, handitoizive amheno, kana kuti mukaivheneka wamwe wachinzwa wawa izvozvi kuti pane chandinoziva. Funa kufumura zvidawanda, asi uda kufumura Hatitoda zvidawanda. kufumura zvinhu zvizhinji. Tikuenda kumberi. Tiri kuenda kumberi. Ndaenda kumberi. Bosi nkani mambo muchamulipa, bosi makadeura muropa. Nokuti Ini nauyo kana ndabva mambo ndachinhu muchamulipa chakaipa. makadeura ropa. Mambo. Kuzona. Ndina nkani yemomo wachipomwe. Iwe, ndina nkani yemomo wachipomwe uyu. Nhau yamai vacho futi uyu mukomana. Muna milandu. Mune Nhau mhosva. yamai waNathan. Asi pane nhau Hanzi futi tine yamai nhau waNathan. yamai waNathan. Muna milandu futi. Mune mhosva futi panhau iyo. Iwe umwe wako futi muna milandu futi. Iwe kumusha kwako kune mhosva futi. Oya amai weuyu. Ah. Eh. Kune zvinhu zvidapambiwa kuikwa. Kune zvinhu zvakapambwa mumusha wake. Amai vake. Zvafanira Kune zvinhu tapasi. zvakapambwa futi mumusha maamai wake uyu. Zvaifanira kupiwa amai vacho. Zvaifanira kupiwa amai vacho. Wapfa. So handisi kutamanga. Hanzi handisi kumhanya nasekuru. Mambo muchamubhadhari. Mambo muchamubhadhara zvakare. Hanzi mambo muchamubhadhara futi. Bosi muna chimina chiri mumuyi. Nokuti mune chimina chiri mumusha. Hanzi mune chimina chiri mumusha. Iyi nkani Iyi nyaya iyi yafanira kuitwa kabisa tatongopedza basi. yaifanira kungoitwa chiziriri tobva taipedza hedu. Hanzi nyaya yaifanira kuita chiziri ichibva yangopera zvayo. But imipo muri kukana muri kunzvenga. Asi muri kuramba muchinzvenga Mukufamba nzvenga. namo nibadziya mukufamba. Hanzi Aiwa. imimi muri kuramba muchinzvenga nzvenga. Saka mukufamba namo nasekuru aiwa ndinomuziva. Hanzi saka mamuri namo nasekuru hanzi ndinomuziva. Kana makachita dzvipi nadzvipi basi ndakakukundani kare. Hanzi kana mukaita zvipi nezvipi nasekuru aiwa ini nditori kumberi kwenyu. Hanzi kunyange makaita zvipi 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 nezvipi nasekuru hanzi ndakakunda kare. Ndakawina kare nkani yangu. Hanzi nyaya yavo vakatoihwina. Chakuyamba ndimutenda apora. Nyaya yangu Hanzi ndakawina kare. yekutanga ndinokuona kuti murwere uyu aporawo. Aiwa ka isu tingatende nekuti tinenge tasunungurwa. Chabwino. Saka Zvakanaka. tiitirei sekuru. Tifambe Ndifuna tisunungurwe. kubvisa kanyemba kaya kasingaibve Ndinoda kanyemba. kubvisa kanyemba kasingaibve kai Ndinoda ndokandoda kubvisa kubvisa. kanyemba kai kasingaibve kai kai ndokandoda kubvisa. Ndiko kanonetsa ika. Ngatende chaizvo. Hatisi kudzoka mumambuyo. Hanzi handisi kudzoka kumashure. Hanzi handisi kudzoka kumashure. Tikutoenda basi. Tiri kuenda mberi. Hanzi ndiri kuenda mberi. Vamwe vane mari vanodzoka. Apashande kobira apa. Vanobva vadzoka vasiya bhegi. Apa hapashande mari apa. Hanzi apa- Apashande kobira. Vanoziva kuna sekuru. Hanzi apa hapashande mari ba. Ah, ngatimboiwa. Ah, vakushanda kobira. Ah, ngaitanga yavo yasekuru. Ukandipasa kobiri ndiri kunja unochidojera foforo. Hanzi ukanipa mari kunzoko ndinoidyira mahara. Asi ndakabwera sefu. Hanzi Asi ukandipa kana mari ndauya. kunze uko ndoidyira mahara. Asi ndakabwera so. Asi kana ndauya saizvozvi. Ndokufumura ndandipasa kobira. Ndokwana kufumura kuti akanipa mari. Ndosaka tichiti nyaya dzenyu ngadziitwe pachena. Ndosaka tauya. Ndosaka tichiti imi vana sema toziva kuti kuri ana moyo. Handi kune vamwe vari kuramba. Hey, nyaya ngaisabuda pamedia. Vamwe vachiti ngaibude. Handiti toda kuvhara nyaya dzekuti uyo ane mari anotenga n'anga. Nati. Handiri kuzvinzwa. Musi wamunoti mukaona zvisabude, tibvunzei kuti kose isabude nyaya iyi. Nekuti yambo takaita sei ichibuda. Handiti chechipiri imi munofanira kutenda kuti makomborero sekutaura kwaita sekuri kuti nguva yenyu yekupona yakwana. Tashu mamunzwa achiti vakawirirana kana neni ndinouya kuzokubatsirai. Zvakamboitika kupi imi kuti kanengo naTashu anobatana kuzokubatsirai mahara. Aiwa, Handiti muri kuzvozvo. Hanzi- Ende hamusi kunzi ndibhadharei mari yematare. Zvikunzi kana taakuda kufamba munongotipa mari yepeturu yekunosvika kumusha menyu. Hayi mitendei uyu. Aiwa, Hanzi nyaya yekuibudisa pachena kwatiri kuita iyi. Kuitira kuti nyika ione kuti hapana hori huri kudii, Huri kufamba. huri kuitika. Saka ilaki kuti sekuru Kanengo nasekuru Tasvu wanyakonobatana muchiitirwa zvinhu zvenyu pachena. Iwa watobatana. Vatobatana. Yana, Chasara ndechekuti mubatane kwe. Chinobatana, tounganidzwa kwamambo, wouya basa roita sei? Rofana. Rofamba. Kana musingatoda zvenyuka, titsvagire imwe mhuri nematambudziko, kuti isusu ka takapiwa Tasvu naKanengo ka takaramba, imi mune dambudziko ka, endai kunobatsirwa, isusu yedu tiise basa iri, nekuti pane vamwe vanhu vari kutoshuwira chi chinhu chakaita saicho. Asi amene sekuru inoda kubvunza. Todawo kusunungurwa zvechokwadi. Handiti. Panoida kuti ndibvunze. Asi pamarambawo muinesu. Ah, palibe palibe. Ndaleta munhu asina kunya tupa apo ukamona angarembembele nakunya tupe. Panoida kuti ndibvunze sekuru ameno. Chabwino. Ndiye baba wemukomana uyu. Pamwewo makamboedza here kuvafonera direct? Munungo zvakuti tinasu. Namba dzavo tinadzo. Tikungoimira basi kuti achafunga otani kana arambambo. Tikungovamirira kuti vachafunga sei kana varamba. Andituma nhume andi akuenda pamwe pacho. Aiwa, aiwa. Tinotuma nhume iyoyo, baba vacho ndivo ava vanoenda ipapo. Mungafika mungauza. Vanosvika Kana wafika uko. Hanzi munoisa feedback. Kana wasvika uko. Azofamba. Dzakupindura iwewe. Zvaanokupindura iwewe muzukuru. Dzakupindura uko. Zvaanokupindura Bwana ikoko. kuti pakamera pana muchirewa tanipindura zvakuti zvakuti. Unodzoka futi pakamera wotaura kuti ndapindurwa zvokuti nezvokuti nezvokuti. Yakuendeswa kwama. Hanzi muchaturira kakufamba kwamaita kubva kunoku, moturira kuna baba ka zvavanenge vakupindura ikoko, modzoka nazvo futi papi pano, mouya futi pakamera ipo, motaura futi kuti manzi kudii, then kubva ipapo taakuchienda mberi. Tingarambe tongofamba ka. Mupurisa muntu. Mari dzekufambisa nechi. Izvozvo Mudawanda nezvi- izvozvo hazvindinetseba. Ndogona kungoti ndiri pano. Zvandiri pano kudai. Ndobva ndatofona izvo. Ndizvozvo. Inini Mufonere. ndazoenda Kune mwana. Ah, chimufonera. Zvataurwa ndezvekuti ngatiitei zvakati zvakati nekuti muramba kuuya. Chimufonera. Aiwa, muti maramba kuuya, muti ndozvaita muno, imi muri kudikanwawo kuno. Hanzi hamuchati maramba kuuya, munoti imi muri kudikanwa kupi? Kuno. Inini ndiri kuno. Mochinzwa mhinduro yavo kuti ivo vari kuti kudii. Ndobva ndangofona izvo, tobva tangoziva kuti apa tapapedza, taakutofamba kuenda mberi. Tingaswerere toona zvatinozowana pakati apa. Ah, sekuru vanokuchengetedza. Yeah, so vafonere. Vanogona kufona zvavo. Angafoni? Totombobuda. Foni. Amba ndina nkhani anasiya mwai. Chekutanga ndine nhau yanasiyanwai. Akuramba kubwera kupano. Vari kuramba kuuya pano mudare rino rasekuru Kanengo. Pakuyamba ndachita zvindu kabise kuti vanhu vasadzembo chanjikira kuti abwere tireve nkhani. Pakutanga ndakaita zvinhu izvi, nyaya iyi ndakahwanda ndichida kuti iye auye pano tigone kutaura nhau. Saka ndinofanira kuibuditsa padecha mashi. Saka panhau iyi ndangofunga hangu kuti ndiiburitse pachena. Zvine zvatadai zvezvo zvekudhakwa chabidi kudhakwa kuripodi. Zvechokwadi zvezve zvatataura zvekuti kudhakwa, zvechokwadi kudhakwa kuripo zvechokwadi. Murapashi uyu. Mukomana uyu. Ndidareva nkhani kuti ngaabwere abwere popano achitambura nakudwara achipenga popano kumurapa mbokupenga apora. Ndakuda kuti pacho ngaabwere tireve nekuti pai vacho pana zvinhu zvanziva zviri kuchitika mumuyi. Inini ndakataura panapa, mukomana uyu akauya pano achirwara achipenga, inini ndokumurapa. Ndamurapa kudaro mukomana uyu, ndapedza kudaro ndikati baba vacho ngavachiuya pano, vakanga vauya pano titaure nekuti vari kuziva pane nhau yavari kuziva maererano nenhau iyi. Iye akundi nzvenga nzvenga akutuma vantu, vantu vakubwerapo pano vafuna kunyamura murapasho. Saka iye ari kundinzvenga nzvenga panhau iyi, ari kutoita kutuma vanhu kuti vauye pano vagone kutakura mukomana uyu wandakarapa uyu. Vamuchiita zvekumuba. Vari kuda kuita zvekumuba. Kana vamutenga nzada kumutsvagira pekugara. Kana vamutora zvanzizvo, vari kuda kumutsvagira pekugara. Asi funa rini kuti zvinhu zvichosero zviri kuchitika. Havasi kuda kuti zvinhu zviri kuitika pamukomana uyu zvibviswe nasekuru. Zvakuchiita izvi, Zvaari kuita izvi mukomana uyu, mumwe wachembo adachiita izvozvo. Mumwe wacho akaita ifuti zvinhu izvozvo. Akafika pakumwa mankwara, akasvika pakufiriseka. Akasvika pakumwa mushonga, akasvika kufa muzukuru iyeyo. Nankani imwe iyi kuchitika iyi. Nenhau iyoyo iri kuitika pane mukomana uyu. Ana mabhizinesi achombo ndo ndiyakukonzeresa maproblem aya. Vane mabhizimusi, mabhizimusi yacho anayo ndoyari kukonzeresa matambudziko aya. Iyi nkani inofanira kupinda kwamupfumu, kwamambo. Iyi nhau iyi inofanira kuenda kwamambo. Mambo anofanira kuzviziva. Mambo anofanira kuzviziva zvinhu izvozvo. Tikumbesana? Tikunzwisana here vazukuru? Tikupanzwa sekuru. Iwe ndiuzembo mbani wako adafiriseni. Iwe ndiudze kuti ndiani wako akashaya. Reva chadii zvidachitika. Tora, taura chokwadi zvakaitika muzukuru. Ndimukoma wangu akashaya. Akatanga kutaura nhau idzi aiti akarova mbanje, aitaura nyaya idzodzi, akatombosvika panguva yekuti aida kutorova baba, asi nematambudziko ake nekunetseka kwake kwaaiita akazopedzisira aendeswa kuannex achinzi ari kupenga. Apedza kuendeswa kuannex, akachizoendeswa kumaximum psychiatric center. Achizobuda imomo hatina kumbopedza nguva, akabva amwa mushonga ndobva afa. Asi anenge anganyoreswa muafidhavhiti rekuti haafaniri kutaura nemunhu anodhakwa, haafaniri kutaura nemunhu anosuta, haafaniri kutaura, anga nemarestrictions aakanyoreswa. Akanyoreswa nani? Pane handicharemember kuti akanyoreswa nani. Aita zvekundiudza. Saka nhau yacho yasvikawo payandiremerawo. Ininiwo ndakaita time yekutoendeswawo futi kurehab, ndichinzi ndikuita sei, ndiri kupenga. Asi ndaitotaura pfungwa dzangu kuti, "Ah, inini pamusha pangu pamakandipa ndikakwanisa kuwana inini bho, ndikakwanisa kuwanawo zvekushandisawo, ndoita maprojects andiri kufunga kuti anoraramisawo mhuri yangu." Hazvisiri izvo, instead zvakaitika vakasimba nenyaya yekuti ndiri kuita sei, ndiri kupenga. Kuita zvemadrugs. Ndiri kuita zvemadrugs. Ndikambosuduruka pamba paya, ndobva ndamboenda kwasekuru. Sekuru ndikavarondedzera kuti, "Sekuru, zvinhu hazvina kundimirira zvakanaka, zvakamira zvakadai, zvakadai, zvakadai." Sekuru wakagonawo kutaurawo nepavanogonawo. Sekuru vakambotaura kuti, "Ano mukomana mukamutsvagirawo chimota kuno, opotawo achingopairota pairotawo achiwanawo tusenzi idzodzo anotumirawo chi mhuri." Asi pakaramba pakasimbirwa nyaya yekudi yekuenda rehab. But tenge tatombotenderera mumadhokta. Tine madhokta atakatoenda tikanoona vachibhadhara mari, ndichienda. Asi madhokta mamwe aitaura kuti ano idepression, mamwe madhokta achitaura kuti ianxiety. Saka vaitaura zvakasiyana siyana. Asi inini ndairamba ndichisimbirawo kuti zviri kutaurwa nemadhokta izvi pane nyaya. Even kana iri depression, ndeyekuti ndofanira kukwanisa kuitawo provision yevana, provision yemhuri yangu, kuti ikwanisewo kuwanawo zvainowanawo kubvawo kuna baba vavo. Saka yakaita kunge yanga kwakanga kuri kudhonzerana kwekuti pfungwa dzandaifunga ini dzanga dzisiridzo dzavaida kuti vaite. Saka ndo zvakaitika. Zvinorwadza pakuti ndakatenderera ndichizama kuti ndipinginure nhau dzakanga dzaitwa mumusha, nekuti mukufamba umu ndichinamata, ndaiendawo kumapostori ndichizamawo kunzwa kuti ndokwanisa kudii kuti zvinhu zvisunungurike sei. Ndakatenderera ndikapinda mumakomo akawanda ndichizama kuti zvinhu zviite, asi ndakazosvikawo pekuti nyama dzangu dzaanzaneta. Ndanga ndakutoshaya kuti ndochidii. Kwakubvunzawo vamwe vanhu imomo muno muHarare kuti ndoita sei, ndofamba sei, ndodii. Zvikanzi, "Ano kuna Sekuru Kanengo, kana nhau dzako dzakatangira kuchivanhu, unogona kuonaona chi Sekuru Kanengo, vanogona kukubatsira." Saka ndakazopedzisira ndazouyawo panapa. Pandakatosvika ndisingakwanisi kutombopinda mugadheni sezvandiri kuita izvi. Ndanga Ndanga nditori munhu wekutoti nguva nenguva ndaitoita kunge ndikunzwa kunge musoro wangu uri kutobva. But iko zvino izvi ndichitotimba kuseri uko. Ndanga ndichitotimba pamugadheni. Saka kana ndakukwanisawo kana kushanda, ndikagonawo kusenza, at least ndinokwanisawo kuti zvandinenge ndichifunga ndigone kuita, kwete kuti nyama dzinenge dzichirwadza, pfungwa dzacho dziri kuita kunge wakaiswa chidhina mumusoro. Saka inini ndinototenda zvandakaitirwawo panapa nekutambirwawo kwandakaitwa panapa. Vakaitawo zvakanaka, vakaitawo mwoyo munyoro. Uri kuti upenyu hwakararamwa nemukoma wako kuzosvika pakuzvipfuudza, ukunzi ane madrugs, nekuendeswa kurehab, nekuzobuda, nekuzokomita suicide, ndo zvauri kuita futi iwe? Ndikatarisa sequence yacho ka, kungoti yangu iri slow because inini ndiri kuramba ndichitsvaga rubatsiro, kuona kuti ndoita sei. Mukoma wangu aizongotiwo kana adhakwawo ongozvirarirawo, asi inini ndinotopota ndichitsvaga kuti ha, ndikamboenda pachechi pakati, ndikamboenda pakati. Saka zvatora time. Nyaya yandiri kutaura iyi inyaya yatova ne5 years ichiitika. Nhoroondo yacho ndikakupai kubva kwekutanga, inotora nguva yakatoreba, asi nangoti ndikupe muzvidimbu muzvidimbu kuti mungokwanisa kuwana picture yezvinhu zvazvinenge zvakamira zvakaita. Saka iko zvino ndiri kutofara kuti ndakukwanisawo kutomboitawo chimwewo chinhu, kunyangewo ndichine kurwadziwa rwadziwa kwandichina kwangu, but sequence iyoyo kana kuti maitikiro akaita izvozvo kune mukoma wangu hazvina kumbosiyana. Yangu islow pace chete, asi hazvina kusiyana. Amai vari kupi, amai venyu? Amai vakashaya. Amai pavakashaya, nhau idzodzi dzaitotaurika. Ndichitoteererawo hangu kuna ana maiguru, vaitotaura kuti pane nhau yechikafu chavakaramba here kupota vachibika, chavanga vasingazivi kuti chaidyiwa nani. Saka ndo nhau dzacho mamiriro adzakaita. Inhau dzisina kumira zvakanaka, ende inhau dzakarema kwandiri inini, dzakasvika pakundirwadza zvekuti ndakakundikana kuziva kuti saka ndinochibatsirika sei. Pfungwawo dzandinadzo dzandinenge ndichizamawo kuti dai manga magonawo mandibatsirawo pakati, tinenge tichingoita kunge tiri kudhonzerana nekukweshana kweshana. Saka kana nhau dzacho dzichikwanisa kuti dzigadzirike panapa, zvitori nani zviita sei? Zvigadzirike. Zvigadzirike. Kana paine zvinoda kubviswa, zvobviswa, kuitira kuti vanhu vararame vakasununguka, vakwanise kuitawo zvavanenge vachifungawo. Mati amai pavakazoshaya vanga vakuramba kubika chikafu chavaibika vasingazivi kuti chiri kudyiwa nani? Ndo kutaura kwandakanzwa kuchiitwa naana maiguru kumusha, vachindipawo history yekuti zvinhu izvi zvaifamba sei. Kutsakatika kwakatoitawo amai, pane nhaurwa dzitoripo. Nanhasi tinototaurirwa kunzi pane zvinhu zvaamai zvisina kuenda ikoko pakuroorwa kwavo. Saka vanasekuru vanogona kuita dare rakanyatsokuzara pamusoro penyaya iyoyo, asi vanotorawo nenhunha dzavo dzavanga vasingakwanisi kuti vanyatsokutaurira mukwasha wavo, nekuda kwekutiwo mukwasha wavo anenge aine upfumi, ivo vanenge vasingakwanisi kuzoita voice. Alright. Taburitsa nyaya yako tichitsvaga hama dzako, sekutaura kwaita sekuri kuti no, munhu akangouya ndakamurapa, hama dzake kana dzichizviona ngadziuye. Ndanzwa kuti pane vakatozouya vachida kukuba, zvakafamba sei? Vakauya anga ari vadzimai vangu. Ndivo vakauya vachida kuti tiende pamwe chete, asi nekuda kwokuti handane nguva ndichizama kuti ndiwiriranewo naadzimai vangu titaure chinhu chimwe chete, ndakatoona pandakataura naye panze apo kuti zvaanochiita. Ndizvo zvimwe chete zvaangori, haana kuchinja. Dai anga ari munhu wekuti anga achinja maitiro ake, paakauya kuzondiona ndaisimuka ndoenda naye. Asi iye kana ari padare rekutotiwo anenge achipota achinditi nerweseri, ochisenza achindiitira zvakaipa, ini handikwanisi kuramba ndichirarama ndichidaro. Zvitori nani hake oenda kumba kumba kwacho kwandakapuwa nababa, ochengeta hake vana. Ininiwo ndoonawo kuti inini ndikaita utano ndochisenzawo, ndowanawo chandinoitawo chikuitirawo vana vangu. Chetongoti ahapo, dai anga aripo tamubvunza mumwe mubvunzo, aita sei, ndiye aigona kuzozvipindura kuti anenge achizvifambisa sei kana murume. Sekuru, tiri kuona isu makati hama dzake ngadziuye, kwakuuya mudzimai, baba, vanin'ina, vakoma, hanzvadzi, zvakamira sei ipapo? Nkhani kuchitika. Nhau iri kuitika. Vantu ambacha pai wake uyu. Vanhu vanotya baba vake uyu. Ambacha. Vanotya. Imba ini ndibe makata. Inini handina makata. Siyamwai ngaabwerepo. Siyamwai ngauye pano muno mudare rangu. Tireve nkhani yekufirisiri kwemwana. Titaure nhau yekufa kwemwana iyi. Tireve nkhani yekufirisiri kuchitambo vantu mumuyi. Titaure futi nhau yekufa kuri kuita vanhu mumusha. Ini pano samuntu anakobiri ndaidangochita nkhani kabise. Inini iye semunhu ane mari nhau iyi ndaida kuita zvakavanzika. Padareva kuti apa nkhani kuchitika zvakudhakwa, ndafunga kuti pamwe achabwera. Pandakataura kuti no pane nhau iri kuitika ndezvekudhakwa, ndaifungidza kuti achauya. Achabwerera ati uni mwana wangu ndifuna ndimutandise. Hanzi ndaifungidza kuti iye achauya achiti sekuru mwana wangu ndinoda kuti ndimubetsere. Ndine imwe nkhani ndambobvunzambo. Ndine imwe nhau yandinoda kuti ndimbobvunzawo zvakare. Iwewe kana uri bwino bwino. Iwewe kana uri mutsvene wakanaka mushe mushe. Ukatanzwa nepolisiya. Ukashedzwa nepolisi. Umpita. Unoenda. Ko iwewe kana uchichambo kufika pana polisi unoti una nkhani zakombo. Uya kuti iwewe kana uchicha ukange washedzwa nepolisi kusvika pane polisi uchitya kusvika kureva kuti une nhau dzako dzauinadzo. Saka vese anasiyamwai vese ngakumane musoro wabwerepo pano vese. Saka vese mhuri yese kana siwamwai yese ngaibatanidze musoro iwe pano. Ngarege kusha zviribe basa kuti kumupembera. Hazvina basa kuti unonamata. Asi kupembera kwamukuchiita umbo. Asi kunamata kwamuri kuita. Hamusi kukwanisa kumaliza dambudziko iri. Hamusi kukwanisa kupedza dambudziko iri. Vantu vakufirisiri mumui. Vanhu vari kufa mumusha. Vanasikana kushaya mumui. Vanasikana mumusha havasi kuwana misha. Vari kutambura. Vari kutambura, vana vari kurohwa nenhamo mumusha. Vana vari vantu vakurakura napai vese ramara kufiriseti. Vakuru vakuru vese vakapera kufa. Nankani imweni. Nenhau iyi. Kuti vabwere vari kuchamba. Kuti vauye vari kutya. Iwe kana zvinhu zvafumuka zvafumuka ngaabwere vanhu vese. Kana zvinhu zvafumuka zvafumuka ngavauye. Chimwe nachimwe chine nguva yachenembo. Chimwe nechimwe chine nguva yacho, zvaperawo zvafumuka ngavauye ndivabetsere. Zvatomara ndofumuka katuteneko. Zvatopera ndokufumuka. Kana katodziramba tana kadziramba tisi kuramba tichienda mberi basi nankhani iyoyi basi. Kana iwo vakazviramba kana vakaita sei, ini ndiri kuramba ndichiendera mberi nenhau iyoyi. Kana zvaramba meshi meshi. Kana zvaramba. Ndichanyamura murabashi uyu. Ndichatakura mukomana. Iyo kana chichambo ngatumire kobiri ndinyamura murabashi uyu. Iyo kana vachitya iyo ngavatumire mari nditakure mukomana. Ndiende naye kwamambo. Ndiende naye kwamambo. Ndifike ndireve nkhani yangu mafana. Ndisvike nditaure mashoko yangu mazhinji kuna mambo. Ngakurumbidze mbo ndisati ndafumura zvakawanda. Ngakurumbidze ndisati ndafumura zvakawanda. Zviri kuchitika. Zviri kuitika. Mumui. Mumusha. Vanhu vamara kufiriseri. Vanhu vari kupera kufa. Kurwara musoro. Kurwara musoro. Vachifiriseri. Vanhu vachifa. Ava napai vacho vakafiriseri. Ava vana baba vavo vakafa. Vakupambiwa zvinhu pamwe nevanhu. Vari kupambiwa futi zvinhu nevabereki. Upfumi hwakasiyiwa navamuna vacho kupambiwa. Upfumi hwakasiyiwa hwese huri kupambwa. Zviri kuchitika ndozvandikureva izvi. Zviri kuitika zvinhu izvo zvandiri kutaura izvi. Idzi familia dzikuwanda. Right, iyi mhuri iri kuwanda iyi. Vakuchapai wacho. Vari kucha baba vake. Vakumucha meshi. Vari kumucha. Musavatye meshi tembo yakwana. Musavatye nekuti ndati nguva yakwana. Chimwe nachimwe chine nguva yacho. Chimwe nechimwe chine nguva yacho vazukuru vangu. Yatotanga so nkhani. Yatotanga so nhau yacho. Palibe zvekuchamba. Hapana zvekutya. Utenda hwemurapashe. Urwere hwemukomana. Haasi madrug. Haasi madrugs. Zvimhepo zvamuuya. Zvimhepo zvemumusha mavo. Vanhu vakumara kufirisera. Vanhu vari kupera kufa mumusha umu. Uyu murapashe adamwa mankwara? Mumwe mukomana uyu akanwa mushonga akafa. Nkhani kuramba chingopita basi. Nhau iri ngoramba ichienda. Saka mhepo yaifanira kuti yemwe afiriseri. Saka mhepo yaitoda kuti uyu afe. Kumambuyo uko. Kumashuro. Adambonyangarika pomwe mukomana. Akambonyangarika mukomana. Vakaenda panewspaper akanemba kuti chani chani. Vati vakaenda pamanewspaper vakanyora zvakati nezvakati nezvakati. Varibe kusapita. Havana kuzoenda. Asi vaida kuti vanembese kuti vamutsvagemo nemanewspaper. Asi vaida kuti vaende vanonyoresa vamutsvage kuburikidza. Wamba mukuchachani kochibwerani popano patiuka nengo. Wamba muri kutyeiko huyai pasekuru pano pasekuru Kanengo. Anasiya mwai bwerani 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 bwerani. Anasiya mwai anasiya mwai muri kudanwa mudare rasekuru. Bwerani mwense tikutandizeni. Mese huyai mubetserwe mhuri yenyu. Tifumure zvinhu zviri kukonzeresa matambudziko. Tifumure zvinhu zviri kukonzeresa matambudziko mumusha. Ngachichokerero chinhu ichochi. Chinhu ichocho ngachibve muzuva ranhasi. Chabwino. Una mafara kureva? Tinotenda. Mune mashoko ekutaura here? Aya, vazvinzwa. Chabwino. Tinotenda. Kwasekuru Kanengo vanokuziya. Ngabwere pano pa Mount Pleasant ngabwere. Ngauye kuno ku Mount Pleasant Heights kuno pa number 2079. Vari kuchachani. Ngavauye vabetserwe mudare rasekuru Kanengo. Iwe. Iwe muzukuru. Iwe kuda kuti ube familia wewe. Iwe uri kutaura kuti hauna here mhuri kana dzinza rekwako iwe hauna here ndozvauri kutaura kuti hauna dzinza here. Wakuchachani kufika pano. Vari kutyei kusvika pano mudare rasekuru. Titsudzure kajimale. Tisunungure kazvinhu izvi zvipere muzukuru. Handizii sekuru, ndinoita sei ndisina dzinza. Pandakatosvika pano ndakatoti ndimire mwatodzinza rangu. Chabwino. Alright, pakanaka muzukuru. Akaramba pomwe, akaramba pomwe. Akaramba futi apa. Kubwera. Kuuya. Kuswera mawa. Kuswera mangwana. Kubudisa zvimwe manje ndakufungura dzese. Right, ndakubuditsa kuti zvimwe ndakubuditsa zvese pachena zvese ndakubuditsa zvese. Ndiyele kuti pana zvakuti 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 zviri pakati zvakati zvakati zvakati. Nditaure kuti pakati pane zvinhu zvakati zvamakapamba vana pakati pane zvinhu zvakati zvamakapamba vana pakati pane zvinhu zvakati zvamakapamba vana. Namangwana chaira tenga daiswa mabuilding chani chaleva. Nemishonga ikaiswa mabuilding imomo muzvivakwa imomo ndichataura zvese. Pane zvakuti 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 zvakuti. Kuti pachivakwa chakati pane mishonga yakaiswa yakati neyakati. Pakati pane zvakuti. Pachivakwa chakati pane mishonga yakati neyakati yakaiswa ipapo. Ndaperera ipopo. Ndobva ndaperera ipapo. Iyi pane expo kubuda pamedia. Iyi nhau iyi. Expo kubuda pamedia. Iyi nhasi ngade kuti ibude pamedia. Vandisona manje akuratidza ambosimba ipano. Ivo ndovandidenha vada kuratidza simba ini saka ndangoti regai zvinhu zvibude pachena. Zvibudise padecha. Ndingozvibudisa pachena. Hakusi kuyamba kupatiwa nkhani yaufitika. Hakusi kutanga kubatiwa nhau yeuroyi. Andimi wanasiya mwai ndimayamba kupatiwa. Anasiya mwai kana kuti ndimatanga kubatiwa nhau yeuroyi. Vanowanda meshi. Vakawanda. Tana kuna akuzvirambira kuchikakatirambo zvinhu izvozvo. Kose iye zvinhu izvi ari kuzvirambira ari kuramba Kungabwere katireve nkhani. Ngauye katitaure nhau iyi. Chabwino ndipe mafana manyinji. Alright, zvakanaka muzukuru wangu handina mashoko akawanda newe. Une mafana kureva Une mamwe mashoko ekutaura here kumhuri yese yeZimbabwe. Nekufamiliya dzakomboreva. Kumhuri kwako kutaura ukasununguka. Pamwe wewe ndakutokonyodza kuti ureve kuti Pamwe ndini ndakukinura ndakumanikidza muhana mako kuti utaure zvinhu zvauri kutaura pano. Pamwembo impano ndini ndikuda kuti ndichite mbiri nata. Kana kuti inini ndini ndikuda kuita mbiri nenhau yako kwete. Pamwewo pamwe kunyepedzera kupenga. Pamwewo uri kunyepera kupenga. Kufamiliya dzibwera ndati ati ukanengo mashi kunama uya angasingadwaro. Right, iwe unofanira kutaura kuti aiwa sekuru Kanengo imimi. Vanhu vanofanira kutaura kuti aiwa sekuru Kanengo imimi uyu munhu anga asingarwari ari kunyepera kurwara ndakunyepera here muzukuru. Aiwa musi kunyepa. Chabwino. Tinotenda. Ndisiri kunzwa zvakanaka. Zvandakunzwa zvatosiyana nezvandainzwa. Zvatosiyana. Ndifuna kubvunza mubvunzo basi wadzukuru vangu vaZimbabwe. Ndikuda ngobvunzawo chete mubvunzo kuvazukuru vangu muri muno mugere muno munyika yeZimbabwe. Kuromba. Kuromba. Naupenyu hwamuntu chinakosha chani. Neupenyu hwemunhu chii chakakosha vazukuru vangu? Kobiri naupenyu hwamuntu. Ko mari neupenyu hwemunhu chii chakakosha? Ndifuna kuti pasombo mhinduro kuma comments. Ndikuda kuti mundipowo mhinduro kuma comments enyu vazukuru vangu. Upenyu hwemuntu. Kuti upenyu hwemunhu. Nakobiri. Nemari. Chinakosha chani. Kuti chii chakakosha vazukuru. Mubvunzo womani. Mubvunzo wamuri kubvunzwa nasekuru Kanengo panguva ino. Mundipindure bwino bwino. Hanzi mundipindure zvakanaka ndigone kunzwisa vazukuru. Kana muntu adakosha. Kana munhu akakosha. Mwana wako kudzvara bwino bwino. Mwana wako kubereka mushe. Wambambo kuti akutandisika namatenda. Ko ukanzwa kuti ane zvinhu zvaari kutambudzika nazvo kana kuti ari kurwara. Chikutasa kuti ubere panatiwa chikuti umve chani. Chikutadzisa kuti utere uye kuna sekuru Kanengo. Uchimva mwana wako achireva kuti ndapora. Uchinzwawo kuti mumwe mwana wako achitaura kuti aiwa inini vabereki vangu vandiwe dzinza rangu inini ndapora. Tiri yangu yabwino. Mwiri wangu wazvakanaka. Chikutasa kuti ubere pano chani. Ko chii chiri kukutasa kuti uye pano? Bwena. Uya tibetserane. Zvakakanga zvikaramba zvandichachiita zvandichaita Zimbabwe yese ichiyangana Zimbabwe yese ichiona nakunze kwadziko vese vari kunze kwenyika ndikutenga utendawo ndinotora urwere huri papa ndikudzosera kwawakachokera ndodzosera kwawakabva. Asi kumberi uku, asi kumberi kwatiri kuenda mucharipambo ngozi. Mucharipa ngozi, ndaona muchiripa ngozi. Ndina tare ndine dare raamai vache, raamai vake uyu. Ndina darembo ndine dare futi zvakare ramuyi remusha. Tare raamai vachembo, dare raamai vake. Kuna midadi inofanira kuti ipagariwe kumweko. Kune mhosva dzakasiyiwa ikoko dzinofanira kunge dzichibhadharwa ikoko. Mama wacho ana zvinhu zvaakashanda. Amai vake uyu ane zvinhu zvavakasevenza zvaifanira kuti apasiombo kufamiliya yaombo, zvaifanira kuti zviende kumhuri yekwavo vapiwewo. Asi familiya yacho yamphuri, asi mhuri iyi idaramwa meshi vakaramba kuti ha imwe zvikanzi haimwe wato afiniseri wedu afa, paripo zvatichachiita, hapana zvatichaita. Ubva waona mbonga agenamba, asi mpepo iribe kumara. Saka ava vakabva vaona sekunge zvinhu izvozvo vahwina kana kuti vakunda zvatova zvavo, asi mhepo yemufi haina kupera. Zvifanira kuti zvipagariwe. Saka zvinhu izvozvo zvinofanira kunge zvichibhadhara. Imwe nkhani pomwe iyoyi, imwe nhau futi yandikutaura nezvayo. Idzo familia dzacho kana dzichimvambo, idzo mhuri dzacho kana dzichinzwa dzekwamai wachembo, dzekwamai vake, ngabwere ndipo pano, ngavauye pano ndivabetsere. Nkhani meshi ndine nhau Dzinawandisa. dzakawanda kudzitaura, handingadzipedze pano. Ngabwere familia yamai wache, ngauye mhuri yekwamai vake, vakhale pansi vapita kwamambo pomwe, vagare pasi vaende kwamambo. Nkhani ireveke, nhau itaurike. Zvandichachiita uyu manje ndichamuchengetedza popano. Inini zvandichaita manje uyu pano ndichamuchengetedza. Iwe munthu akabwera popano, iwe munhu akauya pano muzukuru achida kuti apa kwasiya mwai, achitaura ndabva kwasiya mwai, tabwera zokutenga, tauya zokutora. Upita lini pano singadziwe? Haufani kuenda sekuru vasingazivi. Magadhi angu ari panje apa, magadhi aripo panze apa. Iwe ukhala zvako muno, unogara zvako muno. Ifeva kuronga kuti akube iwewe manje kuti akutsvakire pakukhala kupase kobiri. Izvozvo vari kutofunga kuti vangakubesei, uyezve vari kutoronga zano rekuti vakubewo kuti vakutsvagire pekugara, vabva vakupa mari. Ufumurisa nyika, kuti ufumurise nyika, ufumisa dzinza, asi ufumise dzinza iwe. Ndo nkhani iripo, ndo nhau iripo. Sona problem. Alright muzukuru. Popano ubike wabva. Hapana chakaipa, pana ubike. Uripo pano iwewe. Pano uripo muzukuru. Ndichatokutudzura kusvika paya ukabwera. Ndichakusunungura kana baba vako vauya pano, ndopa Ndikutsudzure. ndikoti ndikusunungure. Ko vakasauya? Vachabwera? Havanouya. Moda idawandisa. Aiwa, haa zvekuita sekuru vanazvo mazano Zvakawandisa. sekuru, haa mazano avo sekuru vanavo. Iwewe manje, iwewe Robert, Robert. ungati mwana wa businessman? Ungati mwana wa businessman here? Handina remuromo se. Mwana wa businessman? Mwana wa businessman. Payo kana chana chani? Baba vako ane chii nechiyo? Vane mabuildings. Ari kupona? Ari kupi? Pane building ino iri common yakanyorwa kunzi Siyamwaya Complex, iri pakona paMbuya Nehanda naJason Moyo. Kochiita dzimba, ane imba iri ku iri kuJerusalem, koita yekuProbation, koita kuGreendale, koitawo dzimwewo dziri ku pane kuGlennon kana mino kana dzakazotengeswa wadzo, but ndo zvandiri kuziva kuti maproperties avainawo akati wandei. Saka apo iwewe Fefi, Saka iwewe papa izvozvi muzukuru, una mwana wako une mwana wako akubonera achitambura. Tasa nhumbi yakapfeka dabvaruka bvaruka mbo manje. Tarisa hembe yakapfeka iyi, ndo yemwana wa businessman here? Akuchita ndokobiri yacho kamwe. Ndo mari ndo mari yavo iyi. Zvakuchita kuti kudwara achipengereka pengereka ndokobiri. Zvaari kuita zvekurwara achipenga penga izvozvo ndo mari dzavo, ndo mafambiro Ndokubwera kwaene koko. Ndo mafambiro, ndo mapindiro anoita mari dzavo mumabhizinesi. Zvinochita? Zvinoita here? Tifuna kuchifumura. Saka zvinhu izvo ndinoda kuti ndizvifumure muzuva ranhasi. Panangani? Pane nhau. Chabwino. Alright, tinotenda. Ndamarisa. Ndapedza. Reva tipi. Alright. Inzi. Nhau dzakaita sedzidzi dzine matambudziko, zvinhu zvizhinji zvinoitwa navanhu vachifunga kuti pamwe vanenge vachichenjera, asi zvinhu zvese zvinokonzeresa matambudziko kune dzinza kana kuti kune madzinza hazvisi zvinhu zvakanaka kubata. Saka ndinongotiwo kune vese veruzhinji, ngatiregei kupinda mune zvinhu zvekuti tinokasika kuita mari, totanga kupomedzera vanhu mhosva vanenge vasina mhosva. Chabwino. Hanzi wakadini sekuru? Chabwino. Uyu murapazhu Uyu mukomana akabwera popano. Akauya papana. Familia dzake handidzive rini. Iwe ukama hwake handiwazivi. Abwera popano achidwara. Auya panapa achirwara. Airasika mbonzero. Nyaya iripo ndekuti airasika pfungwa. Ndamurapa popano. Ndamurapa manje pano. Apora. Apora. Pasara pang'onong'ono. Zvasara zvinhu zvidiki diki. Handisi kuziva kuti familia dzake dzimbwera tani popano. Handisi kuziva kuti ukama hwake vanouya sei panapa. Numuro dzavantuwo ndiribe. Nhamba dzevanhu ivavo handina. Kuti dzetangwera tani popano abwera asitenga familia yavo popano. Kuti ndoziva kuti vanouya sei pano ndoda kuti vauye vazotora hama yavo pano. Pana zvimpepo zviri paari zvimusokoneza. Nokuti pane mhepo inomurwarisa iri kunetsa iri paari. Iyembo pomwe ambamenya zvinodhaka pomwe. Iye aiwa mboputa futi zvakare zvinodhaka. Saka nzira dzake yangona kuti adzvamuwawa meshi bva abwera popano yeka ati ndangomva mbotiuka nengu pwatachokera nzira achokera kuponi. Vantu bva vati timutandanise panakati nada musiyeni ndimurape. Ndakangoona auya panapa asi akangouya akangoti ndauya kuti ndibatsirwe nasekuru Kanengo. Ndakanzwa kuti sekuru Kanengo ariko anogona kundibatsira. Ukareva naye aireva mbotsvakembo. Uchitaura so anogona kutaura achienda nekwake. Udzire zvakuda zvichadidi ndora arapasha kuti nade munhu. Vakomana vakazoti ii mukomana uyu ari kurwara. Paseni mankwara. Mupei mushonga. Izvi zvapora aura zvakumveka manje. Izvozvo kana mukataura naye izvozvo anogona kutaurirai zvinonzwika chaizvo chaizvo. Ndakuda zvabwino bwino. Dai vakutaura zvakanaka. Uri tani murapashu? Mukomana wakadii? Unkara kuponi wewe. Unogara kupi muzukuru wangu? Kutenderwa kwachiita kwa unkara bwino bwino kwa wadachokerambo uchiri kudzirambo one. Uchiri kuziva kuti wakabva kupi chako chako kuti uzotanga kungotenderera. Ndakatangira kwaMurewa chaipo. KwaMurewa kuponi? KwaMurewa papi? PaMurewa center. Uchitendera ipopo? Waingotendera ipapo? Ndakatosimuka ndichitobva ipapo. Ndichitoenda ndichiti regai nditsvage. Taurisa, taurisa muzukuru. Ndichiti regai nditsvage kuona kuti ndingaite sei nemarwadzo anenge ari munyama yangu. Chabwino. Wachokera kwaMurewa wabva wabwera kuno kuSidati. Wabva ikoko kwaMurewa ndobva wadzoka kuno kuHarare. Ndobva ndadzoka kuno kuHarare. KuSidati kunokara kuno? Kuno kuHarare wakasvikira kupi waigara kupi? Kuno kuHarare ndakasvikira kune hanzvadzi yangu. Yandinongotiwo hanzvadzi. Hapana ukama hunonyatsobatika. Kuponi? Ndokupi? KuJoshua. Joshua iri kuponi? Joshua iri kusati ko? Iri kudhuze nekuKanguzo. Wafika kumweko? Chii chakazoitika wasvika ikoko? Ndasvika ikoko ndakagarawo kwekanguva kadiki ndinayo. Ndaizama kutsvaga kuti ndingakwanise kuita zvipi. Iwe upayo vari kuponi? Baba wako vari kupi? Baba vangu inini vari kuGreendale. Ndokwankara? Ndokwanogara. Pamui paumbadziva? Pamba unopaziva? Pamba ndinopaziva. Chakakutasa kubwere uende kakara papa yako chani? Uchichatasa kuti uende unogara kumba kwababa? Ndakanga ndatambudzika kwenguva yakareba. Uri pamui papai? Uri pamusha pababa? Ndiri kwaMurewa nekuti baba ndiwo vakandipa musha wekwaMurewa. Chabwino. Chokwadi. Saka ndine pandakatomboenda kurehab vachida kuzama kundibatsira. Asi kurehab wakapita uku wakapita na nkani ya chana. Kurehab ko yanga iri nhau yekudhakwa. Yanga iri nhau yekuti musoro wangu waitema. Kumashure ndakanga ndiri munhu aitombotorawo madrugs. Madrugs achani? Zvakaita sechii nechii madrugs aya? Ndaitora crystal meth. Dombo. Dombo. Uchichita nani? Waita sei? Nembanje. Chabwino. Uchifumani? Uchiputa zvinhu izvi. Saka zvinhu zvakaitika kare. Chabwino. Zvekuti tiri kutaura pato ne 5 years. Nzira dzako dzichitenderera? Pfungwa ngwakurasika pfungwa. Pfungwa nandakurasika. Ndaizviona kuti pane zvinoda kugadziriswa zvichi. Pamwe pacho ndaitoenda kumakomo ndichinonamata nemapostori ndichizama kuti ndigadzirise zvinenge zvichiitika pandiri. Chabwino. Asi chainyanya kundirwadza inyama dzangu. Nyama dzangu ndo dzinenge dzichindirwadza. Dzimwe nguva ndinotanga kushanda zvakanaka. Dzimwe nguva ndogona kutotadza kumuka, dzimwe nguva musoro unenge uchitema, dzimwe nguva makumbo chaiwo ndogona. Saka apa paya pakudziva wambo kuti uri kupona ifefi. Baba vari kuziva here weukama kuti uri kupi izvozvi? Ndakazoti ndabuda inini. Chabwino. Ndanga ndisinganyanyi kuda kuti nditaure navo, nekuti pandakambotaurawo navo ndichizama kuti ndibatsirike, handina kusvika pakubatsirika. Situation yangu inoratidza kuti yakatozowedzera kutoita dambudziko, nekuti pandasati ndaenda kurehab kwacho ndenditoriwo munhu kutoti ndaitozvirenterawo panhu pangu, ndichigarawo panhu pangu. Kunyange zvinhu zvaindinetsa, ndaitoraramawo zvinokwanisa kubatika. Ndanditoriwo nefoni yangu neID yangu nezvinhu zvangu netunhu twangu twandinatwo twekutiwo kana muchinditarisawo maikwanisa kuonawo kuti muri kutaura nemunhu. Asi iko zvino situation yacho kana kuti mamiriro azvanga zvaita anga mamiriro ekuti ndanga ndaakungotenderera, ndanga ndaamunhu wekuti ndakuraramira ndichingotsvaka kuti pane kereke ndepapi, nekuti nguva nenguva kukereke ndokwandaiona ndichidzikama. Saka ndakaita nguva yekutenderera ndichienda kumapostori, ndokwandainyanya kuwanza kuenda. Maenda kumapostori kunorapwa chii? Kutononamata navo, because nguva nenguva pandainamata navo paita munhu aibata dare raibata, asi kuti zvinhu zvacho zvikwanise kusvika zvainetsa, nekuti zvimwe zvinhu zvinenge zvakaitwa kuchivanhu. Alright. Zita rako unonzi ani? Ini ndonzi Nathaniel Siya waMwari. Nathaniel ani? Nathaniel Siya waMwari. Nathaniel. Handi vanhu vabereki vavo vari kuGreendale. Vakakuendesa kurehab. Vakandiendesa kurehab. Nenyaya yemadrugs. Nenyaya yemadrugs. Yemadrugs. Uchibva kurehab, wakadischarge ukati wakatiza kubva kurehab. Ndoda kuti utaure zvinhu zvinoita kuti ubatsirike uye zvakare ugogona kugamuchirika kuhama dzekwako, nekuti vari kuona zvatiri kuita. Uri kuzvinzwa? Kutaura Mira, mira. Ndinoda kuti ubatsirike. Handiti? Toda kuti utore chokwadi chinokubatsira kubva pano uchienda kumberi, uye hama dzako kusanganisira baba vako vakakubvisa pamba vachikuendesa kumusha nekuendesa kurehab vaone kuti chokwadi mwana wangu achinja. Handisi kuda kuti umhanyirire kublema mweya yakaipa, nekuti vanhu vanotora madrugs mune zvamunoona, kana tikatobvunza sekuru panapa zvinoita kuti vabereki vagotambudzika, vagobva pan'anga nepan'anga nepan'anga muchirotomoka, asi nekuda kwemudombo anokwanzwisisa. Saka toda kuti uone kuipa kwesaidi rako iwewe nekutora zvinodhaka, nekuzokuti ubatsirike pamberi apo. Zvekuti pane dare rakubatwa kana kuti raibatwa, kazobvunza sekuru kuti vatiudze kuti zvechokwadi pane dare remukomana uyu rinenge richinetsa muupenyu hwake, zvinoda vabereki vake kuti vange varipo kuti abatsirike. Asi da kuti utange watora responsibility yako iwewe panyaya dzemadrugs. Vabereki vako kukuendesa kurehab vanokuda, baba vako kukupa musha wakamurewa kuti ugare ikoko vanokuda. Handikuzviona. Saka varatidzewo kuti zvamakandiitira zvezvi ndapora kana kuti ndava danho rakati. Asi vanogona kupika tunhu twatisingazive isusu kuti uyu vari kunditi apora but kana kuti aregera zvemadrugs, but ndozvaaita izvo. Wabuda kurehab, wakadischargewa kana kuti wakatiza? Ndinodaira kuti ndakadischargewa, because kutobva kwandakaita ndakabva namukoma wangu kurehab, kurehab nemukadzi wangu nababa vangu, ndo mabviro andakaita. Ndobva vanokusiya kumba kwaMurewa? Ndokubva ndasiyiwa pana 4 namukoma wangu, ndobva andipa mari yekuti ndiende kupi? KwaMurewa. KwaMurewa. Pandakatobva ikoko ndakatobva ndinani, ndichitonzwawo kuti izvi nezvi zvinhu zvangu zviri nani. Asi ndichisvika kumba ndakanga ndataurirana navo. Kuti ndichiri murehab, rehab institute yaiti hatisi kuda kuti ubude muno, handiti, usina zvauri kuenda kunodi kunoita. Saka pandakasvika kumba, ndakasvika ndichingoona same behavior yemukadzi, same environment. Handina pekunyatsotangira. Handiti une nhamba dzemukoma, unoziva nemusoro kana dzababa wako? Handidzizive nemusoro. Dai dai akatipasa nomuro dzacho. Dai akatipa nhamba. Dai takafonera familia. Dai takatovafonera vabereki vacho. Saka tiribe tongokara naye so. Saka nhamba dzacho manje hapana. Ngoreva kuti paya kana business mutown sidhadho. Ngotaura kuti tine mabuilding ari mutown umu. Ndozvangoreva basi. Ndo zvinhu zvaari kungotaura mukomana. Handiti pane panoda kuti ndibvunze imimi sekuru. Mukomana achitaura anoti upenyu hwake hwakanga hwako hurinamata nevanhu vekukereke nekuda kwedambudziko rainaro. Muchitarisa imi pazvinhu zviri, nda kuti mupatsanure nyaya yemadrugs nedambudziko rainaro, pakamira sei ipapo sekuru? Madrugs aripo. Madrugs aishuwa akaputa. Mweya wakaipa uripo pomwe. Mweya wakaipa. Mufuna vabereki vacho tabwera. Vabereki vacho ngaauye. Tigase mpepo iri apa. Tigadzise mhepo iri papa. Handiti madrugs aripombo. Mbanje. Mweya Dziripo. uripo, uripo pomwe. Mweya wakashata uripo. Popano padabwera, popano adabwera achidwara sika zvekuti aifanira kutofiriseri popano. Akauya achirwara mukomana zvototi aifanira kusvika achifa. Asi ine ndangotambira. Saka ndakangotambira. Kuti mutandanise kuti choka popano. Ada kuti ndikutandanise, but ndakangoti aiwa. Murapeni apore, kana afiriseni pandizamangiwa kuti ano muntu abwera so. Murape apore, kana akafa ndinozongosungiwa hangu kuti ndakamuchengetera. Saka paakudiwa vabereki vake kuti kana Abwera chinga abwera mutenge. Vabereki vacho ngaauye amutore. Handiti uye kana zvichiitawo, kana vachitenda. Kana achitendambo kutandiziwambo tochosa mpepo iri pari because Kana achitenda kubatsirwa. Mbabvu yache namusana wacho zvimukakata meshe. Ngaauye panapo kana vachitenda. Ukuona ngani uchitika bwino zvamusoro zvakutendera musoro zvamara izvo, asi ngani asara musana wache nambabvu. Zvasara pamusana nembabvu ndo zvinhu zvasara. Saka dare racho rinoda vabereki vacho. Funa vabereki vacho abwere, kana familia yadzo dziripombo kumuiko dzikuonambo. Kana veukama vari kuona. Ngaabwere. Ngaauye naye. Popano. Handiti? Ah. Aya, tinotenda mukoma mazvinhu, mukoma Nathaniel. Ndizvo, handiti? Ehe, saka regai timirire panapa. Chikuru ndechekuti vabereki venyu kana vachikuonai, kana hama dzenyu dzichikuonai, nhamba dzangu idzo dziripo, nhamba dzekwasekuru Kanengo idzo zvakare tikudzisai pavapo. Ngavafone vauye pano vazotsanangurirwa dare rezvikunetsa mukati meupenyu hwenyu, handiti? Ehe, imimi muchirwisawo dambudziko renyu rekuputa zvinoita sei zvinodhaka pano parehab futi, handiti? Aya, tatenda sekuru. Imba vabereki vaka vari kuzviona nhamba idzo, vafone tinzwe kuti vangabatsirike sei. Tatendi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.